Vadikani nhangaruvanje yebhuku rakanyorwa naMai Samba, Understanding Relationships. Munoziva kuti kudini? Kudanana ibasa, rudo ibasa, kusumudzirana ibasa. Kabhuku aka kana kuti zibhuku iri kana kuti bhuku hamene kuti munokadaidza kuti kana kuti munoridaidza kuti zviri kwamuri here jira kufuka kana kuwaridza $20 chete. Kana muchida kuziva kuti munoriwana sei, tarirai kero dziri kufamba apa, mugotarira nhamba dzefoni dziri kufamba. $20 munenge manyanzvi muchizvinzwira, muchizvirapa, zvikuru sei munyaya dzewanano, dzekudanana, dzekuyanana nekugarisana. Understanding Relationships with Dr. Rebecca Chisamba. Vadikani, mufaro wangu usangana nemutiri pachikuva chemhemberero muchirongwa Mai Samba Show, chirongwa chinotipa upenyu. Pachikuva chino basa redu riri kungokuunzirai kuti aiwaka kuZimbabwe tinavo vanozvigona, saka tichitora vanhu vanoita ndima dzakasiyana siyana dzeupenyu. Asi hatigone kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose. Nedande mutande zvinoendeka. Mai Samba Show is powered by Dande Mutande. Rambai muchitandadzana nesu munzwe kuti muenzi wedu nhasi watiinaye watiri kupemberera ndiani. Wakadii hako chikomana? Takasimba, munofara we? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Aiwa, kwakanaka. Aiwa, tinokutenda nokuuya. Chokwadi. Chekutanga ndinoda kutanga ndambunzwa kuti iwewe kana ndati zvisume kunyika unonzani, nekuti kune mazita akawanda, mamwe emadunhurirwa, mamwe epastage, mamwe echi. Saka iwe uchazonyatsondiudza kuti rako unonzani, remadunhurirwa, rebasa, rechi, zvakasiyana siyana. Handei tinzwe. Chokwadi. Rekuzvarwa ndinoitwa Wesley Mishi, remuindustry West Isa. Ndorandoshandisa iroro. Ndoringaite seri pastage. Ehe. Ndaona kuti iwe uri mumwe wevanhu kuita nyambo, comedy yekusekesa vanhu, yokuita sei. Asi ndanjida kuti umbondipa kanhoroondo kako, tikabwereka izwi rechirungu kuti kabackground kako, kuti tizive kuti takazosvika sei kutaridza kuti Wesi ari pastage. Imbotipa nhoroondo yako. Zvemakomedi ndinofunga kuti zvakatangira tichiri kuchikoro, tichitomboita zvemusindo zvekusekesa vanhu maticha asipo kuchikoro. Saka zvakatanga kungoramba zvichitinakidza kuti saka ndatosekesa vanhu kuzosvikirawo ndafunga kuzozviisa padande mutande. Ndizvozvo chaizvo. Kukumba kwawakakurira, vana mai, vana baba, vana sekuru anani vawakakura navo, nokuti kazhinji tinonzwa zvapupu zvinobuda mumisha umu kuti uyu mwana aimbafana ari mudiki, kana kuti aichema, kana kuti aive nehasha, kana kuti chi. Iwewo pakanhoroondo kako kaungade kundiudza kuti kwawakabva uku waikurudzirwa here, waiita sei, waidii? I think ndakura ndiri munhu akanyarara stereke, zvokuti vanhu pavakazotondoona ndichitoita madhirama vakatoshamiswa nazvo. Kwawakatangisa kuita madhirama, vabereki vako kana shamwari dzako vakakukurudzira here? Ndoziva kuti kazhinji kana munhu akatanga chinhu, vamwe vanhu vanokutaura kuti izvi zvawakuita ndozvisina musoro izvi, kana kuti wadii kunge waita zvakadii, wadii kuti nge waita zvakadii. Iwo wakawana chii kubva kuhama neshamwari? Ndingangoti sapoti ndakangoiwana kuvabereki chete. Kuvabereki ndovaingoti chingoita chero zvaunonzwa kuti unofarira iwewe. Asi kune hama vanenge vachiti zvava kuita izvi ndezvechirombe, hazvibhadhare, ndozvinenge zvingotaura vanhu. Asi vabereki vakaramba chingoti chingoita zvaurungonzwa kuda kuita iwewe. Aiwa, rikati vatende pamukana uno. Tinoda kukutendai baba naamai
nekukurudzira mwana wenyu. Tinoziva kuti ndima dzeupenyu hadzifadze munhu wese. Dzimwe dzacho iwo muridzi unenge uchitomboedza nechivindi kuti regai ndimboedza izvi, regai ndimboedza izvi. Saka tinokutendai nokuti makamukurudzira kunyange paanga achinzi ndezvechirombe ndezvechi, hakuna zvechirombe vadikani kana zvichiti paupenyu. Zvinongoenda nekuti tiri kuzviita tiri muchimiro chipi. Ndanga ndichitarisa zvimwe zvawakaita zvakasiyana siyana, ndakaona kuti unomboshanda nevamwe vanhu. Chokwadi. Sei uchimboshanda nevamwe? Zviri nyore here kushanda nevamwe vanhu kana kuti unongoda kungoita wega? Pamwe pacho hazvisi nyore zvichienderana nevanhu vacho unonge uchida kushanda navo. Asi I think kuindustry kwedu vanhu vazhinji vari kubatana kuti tiende kumberi, tofanira kuenda kumberi tese, kutoti vamwe vachienda vamwe vachisara, and tichida kuti pasava kana neruvengo kuti vanhu vazofunga kuti pangu vanhu ava vakavengana. Saka tichida kuenda kumberi tese. Ndizvozvo muri kuita industry yenyu zvakanaka chaizvo, nokuti tinoona vamwe vanovengana. Ndogara pamuenzaniso wekubhora kuti vanhu vekubhora vanobva vaita kunge timu yadyiwa kana kuti yadya imwe yabva zvadini dini. Saka asi kana mukange muchinzwanana muchiwadzana muchiita zvamuri kuita izvozvo zvinofadza chaizvo. Kune vanhu vaikuti ndezvechirombe ungavadi kuvati kudii pamukana uno? Ona nhasi tiri kukupemberera kuti wapinda mundima iri kutotinakidzawo isusu. Saka takudaidza nokuti tinenge chitochema musodzi nekunakidzwa nezvauri kuita. Unozviziva here kuti kunoti chikufarira so? Ndozviziva. Unoziva. Ndoda kungoti ndavaramba vachingofunga zvavanofunga asi zvikutifambira. Zviri kufamba. Vadiwa tariri ari kutaura sedimikira nai. Mukanzwa munhu ati zviri kufamba, zviri kuti zvine hupfu kaizvi. Zvine hupfu, zvine hupenyu, zvinongoenda nekuti maita sei. Pane zviviri zvitatu zvandakambotora zvandoda kuti timbopinda mazviri. Ndoziva kuti munotora misoro yakasiyana siyana, kuti nhasi toda kuita izvi, nhasi toda kuita izvi. Munoiwana sei, munoitsvaga sei misoro yenyaya? Misoro yenyaya pamwe pacho tinongotora zvakatomboitika, nyaya dzatakambonzwa kana kare, kana kungotora nyaya dziri normal tongodziwedzeredza kuti dzinakidze. Ndizvozvo chaizvo. Ndakaona yekunzi Tete Muroi. Ngatimboipinda itinzwe. Zvinombenge zvafamba sei ikoko kunana tete uku kune mhuri Tete Muroi? Chii chinenge chaitika? Imbopinda munyaya yacho toni. Anenge ati wandei, saka ndiri kufunga inini ndakaona yekuti vanhu makazoenda kumashope ka kunobvunza kuti aiwa ava tete ava ndo varoi vari kuita kuti zvinhu zvisabudirire. Iye muprofita ndakaona akapfeka hembe akazenga akusandura zvaakataura kuti andambotaura zvinhu zvakadareni. Ava ndo munhu akatonaka. Chokwadi. Mazuva ano kwawanda vanhu vari kutsvaga mari nenzira dzakasiyana. Saka pamwe pacho mamwe maprofita acho anogona kunyepera kana kuti vanogona kutaura zvinhu zvacho zvechokwadi. Saka kune vanhu vekuti vasina kuti hanzi mangwana vanotonobvunza ufuichi zvinhu zvacho hazviite. Saka muprofita anenge akuona kuti zvatakaita apa hazviite, obva aita seotiza. Obva atiza. Ndaona akatiza kwazvo ipapo. Idzidziso yakanaka yamuri kupa kuvanhu ipapo. Asi zvinhu zveupenyu zvagara zvinoitika. Ndosaka uchinzi upenyu zvagara zvinoitika. Saka kana paine chinhu changoitika, kurudziro yako yaungape semunhu anoita nyang'ambo ndeiye kuti vanhu vakaona kana kuti shiri ikauya ikaita kunge yatamba kana kuti yaita mapress up kana kuti chiipamba, vanoenda here kumuprofita kuti kanjiva kakauya pamba peda apa kanga kachita mapress up kunge munhu kana kuti chii. Zvese zvisina kunzwisisika nemunhu anofanira kuenda here kunozvibvunza. Kazhinji chinonzoitika ndechekuti munhu anongogara achifunga kuti ninga anondiroya, akatongoona shiri kana kuti yatoitira kana madororo pamusoro pemarata akutomhanya kutoti hanzi anenge ndaroiwa. Saka pamwe pacho zvinoenderana nevanhu kuti anenge achifunga sei, hazvisi zvese zvinenge zvichida kungoendera kumaprofita. Ndizvo zvodikani.
chikomana pano chiri kutaura kuti upenyu ngaufambe sezvaunofanirwa kufamba kani. Ngatiregei kungovhundutswa nezvinhu zvese zvese. Wataura zvakareiwo kuti kwatinoenda kumashope ikuku kunobvunza uko, handi munhu wese ari kutaura chokwadi. Ungape vanhu chenjedzo kuti kudini? Chenjedzo yandingatopa ndeyekuti kutozvinamatira wega, kutovimba naMwari wako ndo kunotofamba than kuvimba nemaprofita. Ndizvozvo chaizvo kurudziro ine uchenjeri kuti aiwa tikavimba naNyadenga, tikavimba namusikavanhu, hatinyanyorasika. Asi isusu vadiwa tarini matereri, hatipokani zvamunodaira, itai zvamunodaira kana muchiona zvichikushandirai. Ndo dzidziso iri pano. Asi chikomana chiri kukurudzira kuti pane anokunda vese, anonzi musikavanhu. Ndakaona imwe yamakaita, munhu anga asiri kubhadhara rent. Achinetsa varidzi vemba. Saka varidzi vemba vakazonotsvaga mamonya kuti vauye vazoshanda naye, vazotaura naye. Unoti kudini panyaya yekusabhadhara mutero paimba yaunenge uchigara? Ndozoti zvese. Saka ndiri kukubvunza nekuti imimi munenge muine dzidziso yamunenge muinayo inoteera mumashure. Nokuti kana munhu akati handina mari rent yacho ndoitora kupi, iwe unoda kuti kudini? Kuti kana munhu waenda paimba yemunhu chii chinoitika, kana kuti pamusha usiri wako? Ukaenda paimba isiri yako kana kuti pamba pemumwe munhu, I think unofanira kungotedzera mitemo iripo pamba ipapo. Kana muchibhadhara rent mobhadhara rent, kana mune dzimwe nzira dzekubhadharana mobhadharana, kwete kuda kushandisa chisimba nekuti ndizore nhingi saka pano handibhadhare pano handibvi. Zvinhu zvangonaka kungoti ungoita zvinodiwa since panenge pasiri pako. Mashoko echenjedzo akanaka kuti aiwa kana pana akamboimba kuti hanzi kana muri kwedu moitawo zvekwedu. Handiti kana taenda kudzimba dzevamwe, kumhuri dzevamwe, kunyange tikadumbirwa, mari haiwaniki nguva dzese, tikadumbirwa ngatirege kushandisa chisimba, ngatikurukurei, tigonzwisiswa, tigowisiswa kuti kana magona kuzodai, magona kuzodai. Vakomana vaye vakanga vauya kuzobatsira, waiziva here yandatora? Waiziva ka? Ivo vakomana vaye vakanga vauya mhonya dziya, vanhu vane tsitsi here kana kuti vane zvavanga vakatarisira? Vana tsitsi, vanenge vaida kutotorawo mari. Zvitori basa ravo. Kune vanhu vanotohaiwa kumageto uko, vanouya kuzorova vanhu, kuzoharasa vanhu. Kana kuti une chikwereti une munhu ane chikwereti chako, unokwanisa kuti unovatora woti akomana handi munotora mari yangu. Saka ivo vanenge vachizodawo kati yavo ipapo. Ndizvozvo. Asi munhu vanomusiya vari mupenyu here? Vanorova tumbama here? Havabva vazodhinda here zvekukuwadza munhu? Vanoita sei? Kana kuti vanongotyisidzira? Zviri kuitika mazuva ano ndezvekuti mamonya acho haazi mamonya esimbi, kumamonya emadrugs mazuva ano. Saka vanhu vanenge vachitongodawo mari dzekutoti vaite sei, vawane mari dzemadrugs. Saka vanogona kutosiya vatouraya munhu kutokuwadza chaiko. Aiwa wadiwa tariregai tidzoke kwamuri nemwoyo inorwadza kuti kana iri mhonya yekuti makanganisirwa munotora isiyai kuurayirai munhu, kukanganisirana hakusi kuurayana. Kukanganisirana hakureve kuti taane ruvengo rweupenyu. Pakati pekufamba nenguva tinogona kuzonzwana nazvakare. Asi mukaona vauya mhonya idzodzo, kurudziro iri kubva pamhemberero ndeyekuti vamhan'arei kune vemutemo, vamhan'arei kune vemapurisa. Wataura nyaya yemadrugs. Iwe unoiona sei kunyaya yemadrugs? Ndinogara ndichibvunza zvemadrugs izvi nekuti nyika yose pasi rose madrugs ari kungoitwa nekuno kumusha kwedu. Unoiona sei nyaya yemadrugs? Chenjedzo nekurudziro, taura nevanhu vanoita zvemadrugs tinzwe. Madrugs akashata nekuti vamwe vanotora madrugs vachitoda kubvisa stress. Asi kazhinji munhu kana achiita nestress, kazhinji kacho dziri nyaya dzemari. Asi kushandisa mari kuti unotenga madrugs, wadi kumbotenga chingu pamari yacho iyoyo, wambopedza nzara, zvinogona kuita nani. Ndizvo. Saka vazhinji vari kushandisa madrugs vachiita anzi meditation, but dai aibatsira meditation yacho,
dai pamwe kutoonekana nemota dzinotofambira mudenga chaimo vanhu vachimeditata asi hapana chinenge chichimeditata. Wadiwa tariri ndiko kunonzi kuzingaira. Hatiwanzodzika dzika zvedu kusvika ikoko asi ndiko kunonzi kuzingaira, kufunga kuti kana muchinge maita zvemadrugs manamatiro kana kuti zvamuchinge maita madrugs anokubvisai. Tinoziva kuti vanhu vanosangana nezvinhu zvakaoma muupenyu. Chaunofanira kuzvibvunza mubvunzo ndokuti iwo kana waita madrugs aya nokuti anozopera kasedoro. Kana rapera drug iriye unenge waparinani here kana kuti unenge uchingori paya paya. Unongotongori paya. Saka hazvibatsiri. Handei nadzo ndakadzitarisa ndakaona imamonya vanhu vakanga vakuda kupihwa zvekudya ka paya ndobva vaigirwa ice. Ice inodyiwa here notakaona vakurumbidza kwazvo kuti uyu auya nazvo zvokudya uyu nokuti angauya nezvidheka auya nendiro sei akavapa ice yakamirirei chiko. Ice ichando handiti saka chaimirirei pakudya apa. Imimi pamusoro penyu pamaifunga nengi muri mundima yenyu yen'ambo maifungei kuti munhu ari kuti ndakunokutorirai kudya ouya nezvigodo zvechando. Ice yaida kuvatonhodza kozvangwa nehasha kudhara saka yaida kuti vakule down. Saka ukange waita hasha ukadya chando unodzwa kudzikira here hasha dzinopera here? Ipapo dzakatowedzera koza kutojairira vanhu kwaigira chando kuti idyai. Ndizvozvo chaizvo. Saka nyaya dzakadaro unoda kuti dzipedzwe sei? Nyaya yakaita seyaiya inotongoda mapurisa kozi makatora mutemo mukaisa maoko emenyu ndopaunopesa makuurayana makuita zvinhu zvisina kufanira. Saka nyaya kungodzipedzera kumapurisa zvinhu zvakanaka. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo, mashoko makukutu. Vadiwa tariri, kana muine zvamunopokana mungave paushamwari, mungave vavakidzani, mungave vanoshandidzana, kana paine zvamunenge mapokana musatore mutemo kuisa mumaoko enyu, musarwe, musataurirane mashoko akaipa, endai kumapurisa. Vanopodza bopoto vachiteedzera mutemo. Chokwadi. Handiri kuona kuti ndinodziteedza kanye n'ambo dzako. Takatarisa imwe zvakare kuti tanga tisina kukuonai. Ndiani anga asina kukuona iwe? Ndisekuru. Imboenda mairi ngatipindei toni. Ngatipindei mairi toni. Kumuri kune vanhu vatendichiziva vanozikanwa kunzi kanti vanofungidzirwa. Rega tingoti vanofungidzirwa kunzi vanenge vakabata zvinhu kusafamba kwazviri kuita vanenge sekuru nhingi vakazodai vakadai. Saka chaitika ndopama muri mumotokari? Ndopananga tiri mumotokari. Saka takasvika tichitaura sekuru vaye apa vanga varimo mumotokari tisina kuvaona. Vakabva vatinzwa. Ndizvozvo. Saka iwe unoda kupa vanhu chenjedzo yekuti kudini, nokuti ndakaona kuti makapinda mukombi kubva matanga kuita makuwa. Makuita makuwa, maenderera mberi nemakuwa, madzama nemakuwa. Vanhu vamamuchireva vaya vachibva kudaidzai kuti ndizvozvo panga pakutoita mhosho. Saka iwe ungati kudini kana vanhu vachida kukurukura nyaya dzinotaura kana kuti dzinodoma mazita evamwe vanhu zvinofambiswa sei? Iko kunyaya kwakambonaka? Kunyaya kuna kunaka. Kunyaya ndokusina tombonaka. I think kutonyarara kunogona kukunda zvakawanda. Nekuti ipapo pakutonyaya ipapo chingava chokwadi kana kuti inhema. Matoparadza ukama chaiwo unenge usina kunyatsomira zvakanaka. Hamuchatowirirane munoparadza mhuri nekuda kwemakuwa. Ndizvozvo inini pandakatarisa ndakafunga kuti uri kuti tangai matarisa musati matanga kumwauka. Because vanhu vaya vakangotanga kuti mwau kungotaura vachireva vasingazive kuti vanhu vavari kureva vari mumotokari. Asi kurudziro iri pano haisi yechinyeyo, ikurudziro yekuti kana muchinge mapesana tauriranai. Kana musina chokwadi nyararai nyaya yacho. Saka vimbai nezvamunoda kuita. Nekuti tine vayananisi kavadiwa tariri mukati menharaunda dzedu. Tine vayananisi macounselors, tine hama vana sekuru, vana mbuya, vana baba nana mai. Tine vanhu muukama hwedu vanogona kutibatsira patinenge tichipesana
kuti tipedzisirane zvakanaka nyaya dzedu. Handei kumafundisi. Ndakaona wakaita imwe mufundisi. Mufundisi wacho anenge anga ariwe. Mamuri mufundisi wakakufita kufenda. Uri mufundisi here muupenyu chaiwo kunzo? Aiwa, muupenyu handisi. Ndakaona mufundisi makabva masvika vanhu vekuchechi kwenyu vachinwa doro. Iyo chechi ichiti hamunwe doro. Ipapo maida kudzidzisei? Nekuti chechi yairakidza kuti haitendedze doro. Asi vanhu ava madzimai ese munhu anga akabata chibhodhoro chake, uyu akabata chigirazi chake chedoro, maida kudzidzisei? Zvinoitika mazuva ano kumachechi, vanhu kumachechi vazhinji, paringe machechi mazhinji manyowani, vanhu vari kuendera kumachechi kunofadza vafundisi. Saka vanhu vazhinji vanenge vachinyepedzera, tisu vatsvene, tisu takazodai. Asi kuseri uko vane zvavanoita. Namufundisi wavo chofuti anenge ane zvaanoita ikoko. Saka vakazosangana namufundisi. Mufundisi akatanga kuzotongoonawo doro ikoko. Akatosvika atotora doro rei akatoenda naro. Ndakazviona wadiwa tariri kana tati hatiite chinhu. Aiwa, ngatiregedzei kuita chinhu. Asi toziva zvedu kuti vanhu sekutaura kwauri kuita kuti mukati medzimwe chechi handi vanhu vese vanoita izvozvo. Mukati medzimwe chechi hatigone kuti doro chitadzo, hatigone kuti doro rakaipa kana kuti rakanaka. Isusu tiri kuti paunoita zvokubirira zvakukupa kuti chiite chitadzo. Kana kuchechi kwenyu kwanzi hamunwe doro, aiwa regai. Asi kazhinji chatinoti titeedzere mabhuku edu ezvitendero. Tine mabhuku ezvitendero akasiyana siyana anogona kutipa nzira kuti tinofambisa sei mabasa edu. Ndakaona imwe zvakare yokurasika kwemunhu. Paida kudzidziswei? Nokuti ini ndinongovimba chete kuti chero nying'ambo yamaita ine chikonzero. Ndakaona varume vaviri vachisangana vachibvunzana kuti nhai rodhi yakati inonzi iri kupi, mugwagwa wakati, handei ngatimboipinda itione. Uchiri kuiziya? Wakuishaya? Ndakati akati wandei but anenge ada kufanana. Iyoyoyi munhu akanga achibvunza rodhi inonzi Ronald. Mumwe achida kuenda mheno kumarimba ukupi. Saka ari kutaura kuti ndoda kuti ndiende kwakati. Munhu waari kukumbira, waari kubvunza nzira atofamba uko neukoko. Asi vanhu vacho vairakidza kunge vese vakatizingairei nekuti vaiti vakataura mumumboenda uko modzoka moite. Saka ipo paitiri kuda kudzidzeiko? Mulife mune vamwe vanhu vanofunga kuti vada kukubatsira, ivo vada kukutokuwestera time. Vanenge ungavazive sei? Nokuti vanowanikwa mundima dzakasiyana. Iwo uri kutaura kuti muupenyu mune vamwe vanhu vanoda kupedzera nguva. Ndoziva kuti mukufamba zvinogoneka, mukudanana zvinogoneka, mundima dzakasiyana siyana. Iwe nhonga yako yauri kuda kutaura kuti munhu arida kukupedzera nguva. Zvakafanana nemubasa redu. Kune vamwe vanhu vanouya voti pane dhiu riripo rakadai. Unouya mangwana totaura, toenda kulanchi totaura. Kazhinji kuri kusaidi kwedu ungoda kutopedzerwa time. Koze munhu kana ane dhiu anotongotaura kuti uya pakati pane mari yakati, pane zvoda kudai nzoso. Unoswera waudzwa nyaya, wodziswa sadza $3, waudzwa nyaya hanzi toda kuzokudai. Korakaipei kuri $3 ari gutseni? Rinokanyama nekamuri weri rinenge rinako, asi kumba unenge watorisiya futi. Nokuti unenge waenda kuti kunoronga upenyu. Saka mengotoenda kuti kwatiri kutobva uko ndikutodzoka ndine Benz kwandiri kubva uko, asi unodzoka usina kana sendi rawakabata ikoko. Ndizvozvo chaizvo vadiwa tariri, handizvoupenyu, ndizvokungwarira ka, ndizvokutanga waona. Asi vanhu vamunoshandidzana navo zvinenge zvichida kuti munhu tangai mambozivana. Mukazivana kuti uyu anodai,
kazhinji hatizonyanyorasisana zvakanyanyisa. Ndinogara kubvunza mubvunzo we-social media wenouti wemadrugs watoupindura kare. Social media iyi yakaita, ini ndinoienzanisa nesword pachirungu, kana kuti banga remunondo, unoti unocheka uku unocheka uku. Iwe ungatiudzewo here zvakakunakira pasocial media nezvakaipira social media, nekuti ine mativi maviri. Ngatitangei nezvayakanakira. Yakanakirei? Chakanakira social media fanike mazuva ano information inofamba nyore, ende unokwanisa kuziisa vanhu zvakasiyana siyana. Ungaone zviro zvauri kutengesa kana kuti zvinokwanisa kusvika kuvanhu zviri nyore. Kurimwe divi manje social media iri kukanganisa vanhu vakawanda, iri kutoinfluencer vanhu vakawanda. Vanhu vakaona kana kuti muimbi aspina ari pamusoro pejuraho, vana vazhinji vakuda kutotedzera kuti zvakazoita ma1 ndakutotedzera. Saka zviri kukanganisa vanhu vakawanda. Kana kumadrugs ikoko vamwe vari kungotedzera just because akazviona zvichiitwa naningi. Ningi wacho anenge asingazviite in real life, angozviitira for mavidhiyo nekuti iye awane mari yake. Ndizvo zvodiwa tarire, hanzi ngatingwarei kana mukati meupenyu. Dzimwe nguva kune zvimwe zvinongoitwa zvinongofanana nezvinoita vanhu kana vachida kunopikichwa. Dzimwe nguva mumwe anokwira pamusoro pedombo, mumwe anokwira manera, mumwe anogara papi, mumwe anodini. Zvinenge zvichingori zvechinguva ichocho. Saka nyaya yesocial media, ngatizivei zvatinoendera pasocial media, nekuti zvakanaka zvakatowanda chaizvo. Asi ukaona wakushaya zvekuita pasocial media, wakungotuka vanhu, wakunyepa, wakutaura nyaya dzausingatomboziva kuda kusvibisa vamwe, handifunge kuti chinhu chakanaka. N'ambo dzenyu idzi munonyora here kana kuti dzinongouya zvakagara ipapa? Pamwe watoona zvimwe zvaunoda kutoti uite senyambo, munoita sei? Munototanga maronga here, kuplana, kudini kana kuti dzinongosvika? Dzizhinji hatinyori. Hamunyori? Saka ipapa unotori neimwe ka? Kusiya mboti kandiroka imwe chete. Zvinoita kunge kuti ndakapfeka outfit tinyatsori ye pinki yai. Kana wakachena zvawakaita izvo wakarova zvegi hazviuye. Asi sheti yasekuriri yekutoti kana wapfeka iyo inounza zvinhu. Aiwa kana. Zvinongoenderana nemood wandinayo musi wacho, wekuti ndakafuma nchiti nhasi ndinyatsori mugiya, toda kunyatso. Kunhasi giya rabva nei? Handasina kuzoronga. Aiwa, paunozoya svondo rinouya kana rimwe zuva, ndoziva kuti unenge uinadzo nyambo dzichangouya. Aiwa, ndoda kukutenda mwanangu. Ndinoda kukushuwira kuti uende mberi nebasa rako. Ndaona une makore ako uchiri chimufana chaizvo, chine 22 years chete, asi tinokushuwira kuramba uchingoenda mberi. Basa irori rakatonaka chaizvo. Tikatarisa kuvatorwa kwana Mr Bean nevamwe vakawanda vakaita mamilioneya nebasa rekungosekesa vanhu. Saka rambai muchifunga zvinodzidzisa vanhu vedu, zvinochenjedza vanhu vedu, zvinosimudzira vanhu vedu. Toda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Handitika vadikane, munoziva kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tina wese chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi hatigoni kungopedza katisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai iwo atanga tichitandadzana nawo pasi rose nedandemutande zvaendeka. Kuzvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.